vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinoda kureururawo kuti ndakauraya nyoka yavamwene vangu ndisingazivi. Iko zvino ndiri kufirwa nevana, uye patakazozviziva kuti ndeyavo, ivo vakabva vatanga kuchema. Pavakazviziva kuti nyoka iyi yainge yafa, iye vamwene vangu vakachema, vakaita sekunge mumuri mainge mafiwa. Mukomanashi, ndakauyawo kuno kuSouth Africa mainge muri mugore ra2017. Ndakauya neimwe best friend yangu. Ndainge ndazviudza kuti zvemarriage ndainge ndisingachadi nezvemarriage nekuda kwezvimwe zvainge zvakaitika kumashure uko. Zvino takati tichishanda papurazi patainge tichishanda, ndikabva ndachizopfimbwa neumwe murume uyo akazova murume wangu. Saka takabva tatanga kugara tose. Kutaura chokwadi, murume uyu ndainge ndisingatombomudi. Yainge ingoriwo nyaya yekuti ndainge ndichida kungotsvakawo munhu wekungoshandisawo, achitenga zvokudya, kubhadhara rent nekuita sei yangu mari ndichisavha, ndichiitirawo kuti ndige ndichizosevha mari yakawanda nekukasika, ndichizviudza kuti kana ndikasevha mari yakawanda saizvozvo, then ndobva ndachizomhanya kumba, ndobva ndachizotangawo kabhizinesi kangu, ndobva ndazvisiya amai vangu vachirana kabhizinesi kaya, ndobva ndadzoka ndichiti after 2 kana kuti 3 years pandinozomusiya munhu uyu ndinenge ndava bo. Kana iri sefamily planning, ndainge ndakati jadeo ndichinwa mapiritsi uye zvekare ndichibayiwa madhepo each and every 3 months. I would make sure ndisingadi kuti ndinge ndichizobatira pamuviri. Ndainge ndisingatombomudi zvachose, asi nekufambawo kwenguva pane zvakazongoitikawo, ngoma ndokubva ndazobatirawo pamuviri. Zvino ndakazoti ndaenda kumusha, ndainge ndichida kuenda kuna amai vangu, but iye akabva anditi tanga waenda kunoona amai vangu inini. So ndakazoenda kuya mukomanashi. Iyi ndakabva ndatoona kuti ivo vamwene vangu vainge vasingatombondifariri zvachose. Vaiti kana vakanditarisa kudai vachiita kufinyamisa kumeso zvainge zvichitotyisa. Ndikati ndichadyiwa naRosemai iri zimuroi. I know I might sound as if ndiri munhu wekuti I am very harsh towards her, but pane zvimwe zvinhu zvavainge vachitoita zvandainge ndisingakwanise kunzwisisa. Zvadaro mukomanashi, nerimwe zuva ndakabva ndachizonzi noumwe mukadzi uyo wandainge ndichiwirirana naye ainge ari murorawo wepane imwe imba musame raini iroro. Zvino ndakati ndichitaura naye, iye aifarira kwazvo izvi zvekuenda kumasowe. Ndainge ndisati ndakamboenda kumasowe upenyu hwangu hwose. Zuva rainge rava kutorereka, akabva anditi ndiperekedze. Ndakabva ndachizoenda naye achiti ainge achida kubatsirwa nevamwe madzibaba wekudiniko. Takazoti tasvika kuya kunze kwekuti vange vachimubatsira iye, vakabva vati vainge vachida kutanga neni. Saka vakabva vatora tsvimbo yavo ndokubva vachizotanga kundibaya mudumbu mangu netsvimbo yavo. Vakabva vati kwandiri, uyu mwana uyu ndaona sekunge ari kuda kushandisiwa navamwene vako. Ndiri kuona kuti vamwene vako ivo vane nyoka yavo. Nyoka iyi yakatofara kwazvo, because pawainge uchiri kuSouth Africa yaigara ichingoti ndaneta ini nekuramba ndichingodya sadza, ndava kudawo ropa, ndava kudawo nyama. Zvino vamwene vako vanga vachiti pose pavanenge vachida kuurayira umwe munhu womwana wake vobva vachizobondera paya. Saka iwewo kuuya kwawakazotoita kunoku, nyoka yavo yakafara, uye zvekare ndiyo yainge ichitokufudza, yainge ichifudza iwewe nemurume wako kuti munge muchironga izvi zvekuti iwewe unge uchizoya kunoku usati wazvara. Kutaura kudai so, ndiri kutoona kutoti kunyange zuva iro rinonzi uchazoenda kulabor, iyo inenge yakatomirira kuti inge ichizokudyira mwana. Handina kuda kuzvibhilivha, because ndakazviudza kuti murume uyu sezvo ari munhu wemuraini, maprofita munongovaziva, maybe anenge achitotaura nyaya dzaanenge akambonzwa. Ndikati vamwene vangu kuti vanoroya kwete, hazvigoni, uye zvekare kuti vangada kundidyirawo mwana wangu apa mwana wavo vainge vachitofara, because ndakasangana naye after so many years agara nevakadzi vakasiyana-siyana achingodyirwa mari pasina ainge achida kana kumbomuzvarira. Saka ndakati nemadiro avainge vachiti
vachida muzukuru, uye zvekare patainge takaenda kusikana zvikabva zvanzi ainge ari musikana, vainge vachitoti munotofanira kutoti munge muchitomutumidza zita rangu. Saka I never even believed kuti ngangazosvika pakuita zvinhu zvakadaro. Mukomana vakabva vachizoti ndiri kuzviona kuti muri kundishora chaizvo, ende ndiri kuzviona kuti muri kundishora, asi ndine munamato uyo wandichakuvakirai kuti ndige ndichikuudzai kuti muchashandisa munamato uyu kwemazuva 3. Imi madzimai, mazuva acho 3 hamutomborina, ndaona madyirwa mwana. Saka ndava kukupai munamato wekuti muchaushandisa zvaizvezvi, muchaona zvichaitika usiku. Mukomana ndakazodzokera hangu munamato uyu ndainge ndichida kutourasa, asi mukadzi uya ndiye akazotondimanikidza akabva ati, vasikana gezai nawo munamato uyu, apo patainge tichitori pamba pake. Saka ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizogeza kumeso, maoko uye zvekare nemakumbo angu. Then kana ndasvika kumba ndaisafanira kuti ndinge ndichizogeza nesipo, hanzi pane zvandainge ndichazoona. Zvadaro mukomanashi vamwene vangu vakabva vazotanga kundiita rafu kubva zvandainge ndadzoka kubva kune friend yangu uya, vakabva vanditi uri kubva kupi? Apa kwainge kusati kwatombosviba mukoma. Vakabva vanditi uri kubva kunohura iwewe. Ndakashamisika nazvo, because pacho patainge tiri painge patori padhuze nepamba. I think kuti kunyange patainge tichitobatsirwa vainge vachitotiona, because vakabva vataura dzimwe nyaya dzainge dzisinganzwisisiki. Vakabika mukomanashi kusvika pakunditorera mugoti, kwava kutanga kubika vachiti ndinozvibikira ndoga. Vakapedza kubika vachingoridza tsamwa chete. Ndakabva ndangoramwawo kana kudya. Ndini uyo kwava kuenda kurumu kuya kwandainge ndichirara. Mukoma ndakabva ndabatwa nedzimwe hope. Ndakangorara I think kubva kuma past 6 until kuma 8, ndikangoti 8:30 ndo pandakangorota nyoka iyi mukomanashi ndakairota yainge iine macolors akawanda, yakaita kunge rainbow. Zvino nyoka iyi yainge ichishinyira, yainge ichidzika nemadziro, yakanditarisa, but yainge ichitaura zvino zita ravamwene vangu, but ichita sekunge yainge ichidana mwana ainge ari mudumbu. Saka ndakavhunduka zvechokwadi mukoma. Ndakati ndichinovhunduka kudaro ndikabva ndaridza mhere. Apa ndainge ndiine umwe mwana wavatete vangu wandainge ndiinaye. Akabva ati kwandiri, kochi, ndokubva ndatendekera kumadziro. Iyo akabva aona nyoka iya, asi iye achinoona nyoka iyi anoti haana kuona nyoka iyoyo iine macolors emuwando, akatongoona iri nyoka normal. Mufunge zvenyu mukoma, yainge iri cobra. Apa yainge yakaita zvekunamatira kumadziro. Iyo akabva aita zvivindi, akabva achizonunga chimwe chipuranga chainge chiri pasi pembedha kwava kuirova. Nyoka iyi mukoma haina kana kumbosimudza musoro kana kuita sei, yainge ichingoshinyira chete, ichingoshinyira. Then ndokubva tachizonzwa zvino vamwene vava kuridza mhere. Vakaridza mhere mukomanashi, takabva tatangawo kudanidzira tichiti nyoka, because payakanodonha yakabva yanodonhera nechekudhoo. Zvino tainge tava kutya kuti tinge tichienda kunokinura nekuvhura dhoo, because yaingoramba ichingoshinyira chete. Saka takati tichiridza mhere kudaro, vana bamunini vakabva vachizotouya kwava kugwejenura dhoo, ndokubva vawedzera kuirova nyoka iyi. Mukomanashi tichiirova nyoka iyoyo, vamwene vangu vari kubedroom kwavo vainge vachingoridza mhere vasingadi kubuda panze. Nyoka iyi mukoma yakabva yachizotorwa, vana bamunini vakabva vachizovesa moto kwava kuipisa nyoka iyi. Ndopatakabva tachizonzwa vamwene vangu vati zii usiku hwose mukomanashi vainge vachingopopota variko kubedroom kwavo. Then mangwana acho makuseni ndakasangana nawo, ainge ari makuseni ndikangoti maybe samwe kuma past 5. Ndakabuda ndichinzwa mudumbu ndichienda kutoilet. Ndakapesana navo vachibuda mutoilet. Ndakavatarisa mukomanashi ndikabva ndaona kuti vainge vaine madzvanga ekurohwa. Vakangonditarisa ndokubva vasvipa mate vachiridza tsamwa zvavo vakadzokera kubedroom kwavo. Vakazoita mazuva 2 vasingadi kana kubuda. Vazukuru vavo ndo vaivaendesera zvokudya usiku mukoma.
vaiitira weti zvekare netsvina mubhaketi. Then zvinhu izvi zvaibva zvachizoraswa nevazukuru vavo. Makuseni seni ndo zvakaitika ipapo. Zvino vakazoti vapora, mukomanashi vakachema vakabva vaenda panzvimbo paya apo painge papisirwa nyoka iya nanabamunini, vachipopota mazvinzwa mukoma. Ndokubva vahorera madota aya kwava kuenda kumakuva. Ndakazongonzwa zvimwe zvivazukuru zvichiti vakavatevera vamwene vangu, hanzi ndokubva vachizoenda paguva ravatezvara kwava kutanga kufuridzira madota aya. Hanzi vainge vachingosvima misodzi vachichema vachipopota. Vakazoti vachibva kuya kumakuva, mukomanashi vakabva vatora mboma ndokubva vatanga kundimhanyisa vachiti, iwe handichadi kana kukuona pamba pangu. Vakandipa mari vakabva vati, ibva pamba pangu izvezvi. Mukoma ndakachiona chemusi iwoyo ndigodzingwa kuita kunge imbwa chaiyo. Ndokubva vati, ibva pano handichadi kana kukuona zvamu chose. Ndakaudza murume akabva ati, iri bo, kana mama vati havachadi kukuona kotingagoita sei? Komanashi ndakazoti ndichinosvika kumba ndikabva ndatanga kudikitira. Apa ndainge ndangorukutika ndisisina kana simba. Amai pavakaona kuti munhu uyu ainge ava kutoita sekunge ainge ava kupererwa nemweya wekufema, mama ndo pavakabva vachizomhanya vakanodana umwewo muprofita. Zviya zvekuti unoti ini handiti zvemaprofiti, inenge iri situation inenge ichiri yakakunakira. Amai vangu is a Pentecostal woman, but vakadaidza maprofita mukoma. Maprofita aya akatora salt kwava kutanga kundikwiza muhapwa umu kugotsi, padumbu uye zvekare nemumakumbo, vachindikwiza nesalt yemagodo. Mukomanashi hanzi ndakabva ndatanga kutaura neimwe language yavainge vasingakwanisi kana kunzwisisa. Apa ndichizvongonyoka pafloor ndichiita sekunge nyoka. Mukoma ndakabva ndachizongotaura zita ravamwene vangu ndokubva ndachizongoti tasa paya. Apa hanzi ndainge ndichingoburitsa furo. Mukoma ndo zvakaitika ipapo. Vamwene vangu ava mukomanashi ndakazoti ndazvara mwana wangu kwava kuenda kuya, ende murume wangu ndakamuudza kuti nezvose zvandakasangana nazvo tadii tambomirira kusvika mwana akura, but munhu anenge aine mubereki wake ko ungagomuudza kuti kudii? Akaramba mukoma akabva ati tinoendako. Takaendako zvechokwadi mukoma, vakaramba kumubata mwana uyu. Apa vanhu vachitoti ko ingawani ndisazita wenyu, mungagoramba seiko kubata sazita wenyu kuti munge muchimupawo maropafadzo? Asi ivo vakaramba mukoma kutoignora. Vakabva vati ini ndafunga kumbonoona munin'ina wangu. Ndopatakabva tachizooneka tava kutoita sekunge tainge tava kutovadzinga pamba pavo. Ndiyowo secret iyi yandiinayo mukomanashi. Mukurarama umu unombosangana nezvimwe zvinhu zvinenge zvichirema zvichirwadza. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Munoti kudini nyaya iyi yekutumidza vana mazita? Zita rababa, zita ramai, what do you think about it? Let us talk about that in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndoda kureururawo kuti ndakarara nemuzukuru wangu, ndava nemimba. Apa murume anoita 3 months ari out of town. Zvechokwadi handichazivi kuti ndoita sei. Ndigerewo munomu muHarare mukomanashi. Murume wangu kutaura kudai hapo pamba akasobva pamba mainge muri muna November. Then paChristmas wo akangouyawo zvezviya. He was just passing through because vainge vari tight kubasa. Vanonyanya kutoita busy during my festive season. Zvino ndakabva ndachizotanga kuitawo musikanzwa because ndakaona kuti ndanyanyisa kufa nenzara. Ndikati pano ndo nyaya yatovapo. Zvitori nani kuti ndige ndichitombobatsirwa nemuzukuru plus ainge agara aine musikanzwa. Aiva nezvakawanda zvimwe zvisingaiti kutaura kana pane veruzhinji zvaainditumidzira kuWhatsApp kwangu, izvo zvainge zvava kuita kuti tige ndichingogara ndichingonzwa kuda murume pedo neni. Saka akabva achizonditi gogo ndiri kuya ikoko
apa mukoma ndakabva ndangogadzirira ndichitoziva kutoti ainge atova ma1 painge pasisina going backwards nekuda kwenyaya dzose idzo dzatainge tichitaura. Saka akauya netumatest strip akabva aona kuti ainge ari negative, neniwo ndainge ndiri negative. Tikabva tati what is the use yekushandisa maprotector pakadai. Iniwo handidakanda kumbofungidzira kuti ndainge ndichazobatirawo pamuviri, because ndainge ndagara zvangu ndichitoshandisa mafamily planning ndichiti takapedza kuzvara isu, mukoma nhumbu dhugu kwava kubata. Kutaura kudai ndine pamuviri, nhumbu iri kukura, handichazivi kuti ndoita sei. Ndainge ndakambotaurawo nevamwewo vandakasangana navo pasocial media, vakabva vazonditi uya unge uchitora mishonga yacho iyoyo yekubvisa nhumbu. Ndakaenda kuEpworth kufambira hangu mahara, ndikabhadhariswa mari yakawanda kwazvo mukomanasha. Ndakabhadhariswa $180 ndikabva ndapiwa mishonga. Zvikabva zvanzi mishonga yandakupai iyi nhumbu yacho kana yobva hamutombonzwi kana pain, munongoita sekunge munhu atongozvienderawo kumaperiods. Mukomanashe ndakanwa mushonga uya kutoti maperiods aripi, maperiods can't get. Kutaura kudai ndichiri nepamuviri. Kana mukaposta nyaya yangu ndisivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Nhai ndeipi kuremedi yandinokwanisa kushandisa? Ndakanzwa kuti kana ukadya zvinhu zvinovava nhumbu inobva, but manje ndiri kutya. Ndanga ndichida kunzwawo kubva kune vamwe avo vakabvisawo nhumbu, kana kuti vanhu vavanoziva vakambobvisawo nhumbu vakaudzwa maremedies ekubvisa nhumbu. That is what I want right now. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed, they do happen in this world.